paka rusape kune mukadzi akaroorwa ndokuita vana vake vanokwana kuita ivo 7 vanomwe. But pavakaroorana murume airatidza kuti iye zvakanyanya kumhanya kudaisiwo mhuri kukura kwayo nokuti pakaita matwins anokwana kuita ivo 3. Mwana akazora umwe chete kureva kuti pavana 7 pane mimba 3. Zvadaro murume akabva afa kudaro. Baba vangu vane zvinhu zvavo, mombe dzavo, pamba pachiro nemotokari. Baba vakatomboitawo shop, asi kufa kwavakaiteko zvinozvi shop yakavharwa, pane tuck shop. Alright. Kuchibva kwaitwa magadziro, kwakataka kuitwa nyaradzo, kuchibva kwaitwa magadziro, kwaitwa magadziro, kukaitwa nyaya yekunzi izvo ndiani pamusara pavana kana kuti nhaka. Mukadzi akaramba iye chinonzi nhaka, akati nhaka kwete, zvamungagona kuita pana painonzi musara pavana, nokuti nhaka handibonde. Munhu achasara pavana uyu, inini pachangu ndakasirwa zvandakasirwa nemurume wangu, ndinogona kumira nokutsvaga ndichimbomira ndichimhanya nevana vangu. Munhu wandichaenda inyaya yekuti dzinza kune zvinoda kuombererwa, uyezve baba kana vachitungamira zvinhu zvise zvinofamba, ndinoda werudzi achamira. Asi inini kunyange pakaita 1 anonzi ndiye musara pavana, handiregi kuenda kune vamwe vana baba vasara chikonzero muri vana baba vepano. Nhaka vachibva varamba. Kwakaita baba munini vakazama kuda kudomira-mira vakapedzisira vakutukana. Kukaita mumwe baba mukuru vakazama kumira-mira vakapedzisira vakutukana. Amai ava vakabva vaita boyfriend yanga yakuuya pamba, yanga yakutooneka kuti tiri kurara pamba. Hama dzemurume dzakaenda kunotera kuti amai tiri kukumbira kuti pano kana muine boyfriend yenyu enonirai kunze, pano pamba pehama yenyu ngaisasvike pano. Murume uyu akazosvikirwa boyfriend iri mumba. Hama dzemurume dzikati shamwari yangu pana pamba pedu. Zvikanzi ndakaudza kuti murume akafa. Zvikanzi but pano pamushande pedu amai ava tisu varume hama dzeshona, pana vapamba pana pakatosiyiwa zvese zvauri kuona mumbamwe ndezvemurume. Zvikanzi alright, mukadzi akashedzera kuti amunditonge, pana pandakasiyiwa ndipangu, zvamakuita zvitakusungisai nokuti muri kuya kuzondishungurudza pamba pangu, ndotadza kuita rudo nemunhu wangu, imi hama yenyu yakafa. Murume mushakabvu wemudzimai uyu anga ava nenguva yakareba sei afa pakatanga kuita maboyfriends? Iko zvinozvitana gore murume uyu asati agadzirwa. Izvezvi gore aifanira kugadzirwa ka nguva yekugadzirwa. Hama dzakatozoramba kugadzira murume uyu nokuda kwezvaka zvakuitwa nemukadzi uyu, nokuti mukadzi akapinza munhu chikomba mumba, hama yavo isati yagadzirwa. Pachivanhu chedu kunenge kuchinzi mukadzi akapisa akapisa guva. Saka hama dzakabva dzaramba nokuti guva rakatodzirikira. Okay. Zvadaro chikomba chakaramba chichiuya nekuti simba chairiona mukadzi. Musi waSunday yadarika iyi chikomba chakafira mumba. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. KB Kanyemba chikomba yama yakwe kuiaisanzwe neamazitaura kuti usapinde mumba. Mudzimai se akaramba kuteerera amazitaura rudo kana rwapinda kana mukayo chinyarira muzukuru chinyarira tebvutse vanhu naimanya chaita sei. Sorry nanyarara. Alright, ngaise matambo titese general utoneraini mangu the Gabon viper. Unotonorwisa vanhu avo Zimbabwe. So hama dzemurume mukadzi akwanisa kuenda kwaSabhuku ndikutora ndizvo zvaitika. Sabhuku achibva bvunza kuti mati ndimani
mukadzi wanhengi uyo wokushaika uyo ko murume mutora ndeupi murume wenyu akafa zvikanzi ndiri munhu wandifadzana naye zvikanzi handikwanisi kupinda mumba imomo regai ndifonere wakanzi musarapavana kana hama ari kwafonera kuti kwanzi hatizisiri mamba vane murume mukadzi akakwanisa kutakura mutumbi aripota kumapurisa ndikutakura mutumbi ndikuendesa kumochari handeko hama dzemurume mukadzi uyu hadzisiri chikomba ndechekwarusapeko chinobva kwarusape kudhorobha okay uko kumamisha saka chikomba ichi maitiro chaita manje chaidhiraivhwa motokari choya chosiyiwa motokari yodzokera chozotorwa aityira mota yake kana kuti aitohaya here ameno saka pamba pane rufu hapana kana hama yechikomba yaanoziva kuchakafaneiko chikomba ichi ameno chakafanei kuti mufe akadzoka tichatonzwa kuti postmortem haka kubata ukarara pambete wangu but mudzimai uyu akakanganisa Zimbabwe munoti kudini konacho icho takamboita nyaya idzi 6 years ago chikazokomendwa panapa Gogompofu vachitaura nyaya yekuti simba remukadzi riri papi hongu wasiwa uri pamba pako nemurume wako une pfuma yakakwana but unokwanisa here kuunza mumwe murume pamba apa hama wanaya akashaya rini murume uyu chikomba ichi sande yadarika sande nhasi chitatu mutumbi uri kumochari hama dzisi kuziziva ko iyo mota yaiuya ichisiya chikomba ichi yakauya motokari okay iri kunzi motokari yakasvika nezuro asi masvikira akaita motokari kaika ndikungoti kumunhu wafa but mota yakadzoka ko haana kumuudza here mukadzi haana kutaura here dhiraivha kuti shamwari yawaiunza pana chikomba chaiye chakafa kwanzi mota yakatouya ikamira ikadzokera ende foni yemurume uyu yakatorwa nemapurisa pakaipa achaita sei musha mune rufumu mumba musha mune rufu here kana mune rufu